bonde ndomwe kuchirwere chikwechi kwemukazi anoda kukwirwana saka waikwira here ndaisakwira mambo saka ugoti uri kuchengeta sei sezvari munhu ndakamurara naye ndisina protection hapana dzita sei wapata dzibara nhumbu ndobva ndakupi umarondi ndinotsvaka basa marondi kundishandira nhumbu dziri dzingani dziri 2. Number 2 wotaura kuti Adeline ndakamutaura kuti ndine musikana wangu wandoda kuroora iwewe ndezvekunakirwa chete ndo zvawataura. Number 2 imi vana vaduku musanyengerwe nemboro changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaro vanoda matorwa avo mombe 3 mbudzi 3 vane mari yedare mhoo dzako nechitupa mutunzi nanembobe mutunzi Tendai namutunzi Andrew. Mutunzi Nyasha mutunzi Nyasha nemunyamutswa Tendai nemunyamutswa Andrew. taurai tizwe baba tezvavo mutunzi Nyasha takasimudza izwi pamusoro imambo pamusoro imadzichiri mambo chete ndini ndauyawo nenyaya yangu. Tina Nyamutswa akamitisa mwana wangu ari munomu here uyu ndikati ari munomu here mwana wako ari muno ndopi okay anonzi ani mama acho anonzi Medeline. Alright. Chakaitika ndechekuti gore rapera 2023 towards November Tendai akaudzwa nemwana wangu kuti ndaani pamberi pako. Saka audzwa kudaro ndobva amboita kakupenga. Mwana wangu aigara kuHarare sari Mugabe Heights. Saka ndokwaigara natete ngadzi yangu inini mwana wababa vangu. Saka zvadaro Medeline akataurira mainini munin'ina wemudzimai wangu waigara kuchiturisa. Saka ndobva adaidzwa ikoko kuchiturisa ndobva aenda ikoko. Tendai ndobva afonerwa kuti nyaya iyi uri kuiziva here. Ndobva atanga kupopotera murama wangu awapopotera azoona kuti zvinhu hazvina kunaka ndobva azokumbira ruregerero pari pafoni zvikanzi tinoda kuti tizokuone uye tionane. Zvikanzi kwakasunungura neupi zvikanzi ndekuno kutaura kuchitumbisa waive namaini wangu. Saka aibva apa dhete remusi wa10 December gore rapera. Apa dhete remu10 December Tendai haana kuzoonekwa akabva aita zvekutobhuroka kusvika Medeline akazoiwa naye namaini paChristmas na December ndobva auyiwa naye kumusha sezvo waiziva kuti kumusha ndikuno ndobva wauya naye kumubhuroka mufoni wakamubhuroka pafoni nekuchipanharo kunyora ndaibata wabva wazoya naye wakauya paChristmas. Wauya paChristmas kwakauyawo ambuya mudzimai wehanzvadzi mudzimai wangu ndobva wauya wachiuya kumba nekuti takati awataurira nyaya dzacho. Saka musi wa27 December iyeye Medeline akaperekedzwa naambuya nemwana wangu second born mukomana ndobva aenda paNyamutswa padhuze zvokuti panogona kungokwirwa kombi kana kufamba netsoka. Waenda wakasvika paina baba wacho sezvo baba wacho wakanga sezvo mukomana uyo akanga asabatiki wabva wasvika paina baba wacho. Saka baba wacho yobva wambopenga wachitopengera ambuya waripo ini ndiri kumba
ndobva wandifonera zvikanzi maunza munhu uyu kuno kuti zviite sei, ngaadzokere ikoko kumba. Tibva tapindirana pafoni, ndikati haasi kudzoka, achagara ikoko kusvika maita zvamuri kuda. Ndofunga akazongoona kuti hazvisi kuita. Medherini achibva asiwa ikoko, mukomana wangu ndobva aenda Harare. Wakazouya musi wa30, ndofunga wakazotsvaga Tendai uya wakanga waanaye musi wa30. Musi wa30 kwakauya tete wacho nemuzukuru wemanyamuswa wacho, vachibva uya kumba, vachibva vati tauya naMedherini. Tendai ariko kumba ati inini handigoni kugara nevakadzi 2, saka uyu ngaadzokere kumba kwawo, achibva asara neumwe mukadzi waakanga ainaye. Saka wangu inini ndiwo akati handikwanisi kugara naye nevakadzi 2, asi nhumbu ndeyangu, asi handikwanisi kugara nevakadzi 2. Zvadaro tikati zvakanaka vana tete, wakauya ne$40 yavo yekuda kusiya mwana wangu. Ndikati inini zvakanaka zvamaita izvi, asi inini panapa kana zvakadaro hapana chikafu chaMedherini pano, hapana achari anozoriritira mwana wenyu ari mudumbu memwana wangu. Saka zvitori nani kuti mudzokere naye. Wakanga wasina kuuya naye, wakanga watomusiya wachiuya kotaura sematauriro iwaya. Ndikati zviri nani kuti mutogare ikoko kusvika zvese zvaitwa. Kana mwana wangu azosununguka, totora mwana wedu, motora hama yedu, motora hama yedu. Ndio matauriro andaita iwayo. Zvakanaka tazvinzwa. Saka wakangoona kuti zvinhu zvacho hazvisi kuita, wabva wadzokera, wabva wagara. Mwana wangu akazosununguka musi wa11 July, akasununga neoperation. Tendai uya haana kumbouya kumakorokoto, haana kumbozongobvira ambouya kubva musi wa30 iwoyo kusvika nhasi. Atotanga kuonera mwana wacho nhasi pano, atotanga kuita makorokoto ake nhasi pano kusvika nhasi. Isusu azosununguka mwana wedu, takati mwana wedu asununguka ka. Saka zvatakataurirana zviya ngazvichiitika. Imimi mochitora mwana wenyu, indotora mwana wangu sematauriro atakaita. Notete waya wakauya futi, wakauya nemombe yawo ne$40 futi. Zvikanzi aiwa, Tendai ati mukadzi ndiri kumuda. Isi taiudzwa natete, saka chatakambotaura naye Tendai wacho. Ndikati kana ati arikuda mukadzi zvakanaka, tibva tanyoreswa malisti. Takanyoreswa malisti, tikati nyorai. Asi tikati mombe yamaunza iyi haisi mombe yekurora, mombe yedamage. Ndo maitira zvakaita. Kuzobva ipapo kusvika izvozvi mwana ane 5 months, hapana chati chaitwa. Tendai uya hanambobvira ambouya kumba nanhasi. Saka ndo nyaya yandinayo pano, kuti mwana wangu akangogara mahara kumba kwawo, wari kutomushandisa pasina wachiziwawo kuti mwana wawo haasi kuda mwana wedu. Achiri kumusha kwawo, ari kumba kwawo. Saka ndipo pandinongogumira ipapo. Akachangamira. Ndoda kumbobvunza hangu kuti mwana wawo ane makore mangai? Mwana wangu inini ane 22 years izvo. Alright, izvo zviri kutaurwa Tendai. Ndiani ndipo baba ndiani? Baba. Zviri kutaurwa izvo munoti chii? Pamusoro imamo. Andrew. Ndini baba waTendai. Zveshuwa muroora wangu akauya gore rapera muna December. Ndobva asvika paumba. Zvikanzi ndauya pano ndiri mbuya neyaTendai. Aina mbuya vacho na sekuru nehanzvadzi yacho. Tikati inini ndazvinzwa kunga Tendai futi ane nyaya yaita mumarodheropo, akatotiziva kuti nomwe musikana. Ndopa takafonera nabo bawacho mutunzi, takati satoita semurozozvinoitika panoitira zvekutizira hamuregedzi pakutaudzana iyo. Zvoisho takaita zvekutaudzana kana ndakaita nani naSawe. Ndobva tazopedzisira takuirirana, ndikati
zvisina isa rega tigare pasi semhuri yekwanyamswa totoita sei nenyaya yedu yaitwa nemwana iyi. Zveshuwa takaita mazuva mashoma shoma ndobva tatomatete nemuzukuru wangu kuti $40 iyi muri kuendesa kwamutunzi kunoti mhosva yakutaingwa taibvuma tiri kurongwa zvake kunoita sei kunorora kutendezwa zvakatoda nosoda mukadzi tichagara pasi semhuri tonoti toita sei asi rega atangabarika tigadziswa nawagare wese anzaa zvakanaka tagara zveshuwa muroora wangu akasununguka mwana muroora vakadzi vamutunzi mwana zvasununguka imi muchitora mwana wenyu inda kutora vangu tikati mwana ane 2 weeks zvinoita here chirega tigare pasi semhuri futi yekanyamuswa ndobva tagara pasi semhuri tikati atitorei mombe muendese kupi kwamutunzi nemari yekunosumoti tiside mwana wako. Zveshuwa tete nemuzukuru wakaenda kwamutunzi ndobva tasvika pawatambirwa zvakanaka ndobva nelist yekuroora yatakanyorwa namutunzi. List yacho ndori nayo yatakanyorerana saka takazoshamisika tichiona samani sichuya kuti tiri kuda kudara kwamambo isati vakatamboramba nyaya hongu sewana vanenge vachibarika asi rega atanga barika. Ini muroora wangu hana problem naye ene rakabva rero nanhasi ndingori naye takagara zvakanaka hatanga dambudziko naye. But hanzika asati ambouyawo kuona mwana kumusha ipapo ndo December to December vakagara zvakanaka nemuroora muri ndingaite sei iye anenge achiti chirega tenzi kwaari Tendai mukadzi unomuda here uchadi haudi mukadzi wangumama mukadzi nomuda unogoda munhu uchipedza gore rese usina kumuona chinonzi kuda unochiziva here kuda nemunhu ndochiziva munhu ndochiziva mambo kuita sei communication kuchengeta inga wakadzidza saka unoti kuchengeta here mukadzi muchakadzi anochengetwa sei pamusoro mambo ndibudisana kure zvishoma. aiwa timbobvunza kupindura mibvunzo wataura kuti communication nekuchengeta tikati mukadzi anochengetwa sei timbonzwe usati wataura nhoroono nokuti wati icommunication nekuchengeta mukadzi anochengetwa sei toda kuti dare udzidziswe kana usingazivi kuti hauzivi dare rokudzidzisa kuti mukadzi anochengetwa sei. Asi mazuva angu ini mukadzi anochengetwa kuirana mumba bonde ndomwe kuchirwere chikwechi kwemukadzi anoda kukwirwana saka waikwira here ndaisakwira mumba saka ugoti uri kuchengeta sei nyaya yekuti mambo wangu anoraramira mambo uri kuguta ayo ikoko asiro nyaya yacho kuya kwakaita mukadzi uri kumusha ndanga ndiri paseri mambo wangu ndakati zvino wakadzi wangwengwe chete zokutoti iye wachatochizoti ndechi tidane munename ndinowache aitochizoti ndechi nemunhu atase watauzorora aitochiziva kuti urungurara naye hausi kuda kumuroora hatisida kurorana aitochiziva chinhu zvipi izvozvo saka aripo uya padhuze uzvipindurire nekuti aripo vasishe baba ndimambo mambo ndivhurira agare pakati pababa wacho andi murume wake baba saka paakatiziya takanesana vishuwa pakaita kutauzana vabi paakauya vishuwa nekuti ati zvino wakadzi wangani newakadzi wairi akatanga kuuya ndandogara naye marondera totogara mumba pavo saka auya ndikatomboramba mbozvo ndikazofunga kuti asi munhu ane sezvari munhu ndakamborara naye ndisina protection hapana dzita sei papana dzibara nhumbu kuti nechi nebva takatoita pabonde papana zvakatoitika pabonde papi pabonde ipapo ndobva ndarizira ndoko pandati ndata sei pandakaenda apa ndakadaidzwa kumadhisemba kumusha kudare rachirwe pakatizira ndakaenda ndikati veshuwachi nowakazi tu ino mureiziva mukadzi wandinogara naye ndomuziva venesora tu ava vane nhumbu dzani vane nhumbu dzangu
ndobva ndati andikwasigara nevakadzi vangani wairi shuwa mashuvana kamatora masweya ava atezvora vangu vati zveni nomita either like it or not mukadzi tigara naye kupi kumba kwenyu kwachikoko ndikati no problem vandamusiya kumusha ndobva ndida kupi kumarondi ndanotsvaka basa marondi kundishandira nhombo dziri dzingani dziri 2 nditsvaga mari nekutsvaga chikafu chacho ndaenda kumarondiro ndaitongoita zvekuasitanjipa pada kuwakwa ndomiro seasitendio pakati pane mudoda kutimbwa ndaitongotimbwa munda upi iwo eni basa rangomuka ndangoita basa ripi iroro ndichotumira mari kumusha kuti iya uchachengeto yemedhini wachari panapo preparation nemwana wacho futi ndindakatengenini nemwana wake wacho pakaita operation yacho mari yesakabuda maexpensive yayo ndindaita sei ndindakamaitenini chakaita kuti ndisazouye kumedhini ndipakasununguka ndisazonamwa handizoinasi pakaita operation medhini mabasa ainesa oza mabasa kunge uchitsvaga apo naapo kanonesa pakaita operation ndakatokuita mari kuvanhu vakawanda papreparation ndakati ndakakuita futi chii mari ndombeya kusvika posese munhu anowakazwa ngani anowakazwa iri ndandichibhalanisa uku ndichibhalanisa futi kupi uku apa ndogara mbabate zvara marondo kwacho right saka ndakakuita mari dzakawandisa saka ndatoshandira mari papasununga mwana ndika ndatoshanda mari kundigavhe zvikwete zvipi izvozvo vonguka kushandira mari tati iwe wataura kuti chekutanga ibonde zvasiyana bonde nekukwereta mari zvafanana papi bonde nekukwereta mari kuti achokwadi vamba wataura wega kuti kuchengeta mukadzi panokange paine bonde isusu wakutaura kuti nawe kukwereta mari kuti gore rese waikwereta mari saka iwo uchipa definition yekuchengeta mukadzi uchiti pane bonde asi zvauri kuita hapana bonde ndo patiri kubvunza kuti waichengeta papi. Number 2 wotaura kuti Adeline ndakamutaura kuti ndine musikana wangu wandoda kuroora iwewe ndezvekunakirwa chete ndo zvawataura number 2 saka ndazomudaidza saka toda kuti apindure mubvunzo iwowo kuti ndizvo here zvavo so that tiziye kuenda mberi. Pamusoro mama zvari kutaura zvekuti akandikudza kuti ane musikana wake kunyepa nekuti yakatondudza kuti handina musikana ndatone gore ndisina musikana achitotaura kuti weda kuzotokuroora next year muna July ndo zvakatotaura hameno zvari kutaura kuti akandiudza kuti ndandine musikana wangu andoda kuroora zvanepi ndotanga kuzvinzwa nhasi ari kutaura pamusoro mambo chokwadi ndechekuti inini wacho ndoshambiswa itondodzo kuti ndamupromisa ndichamborera muna July next year this year inini wacho ndakabvuta pachena kuda pachena asi lokutanga apa wadaudza musana wanoda kurana tomuudza kuti chida kuda sei zvemarriage kana uchida toenda zvemarriage kana usingari sandobva ndanga kuti maitira angu yayo ngasi kuti tambisa ne wanhu swika to that extent kuti ndosvika pakupa mwana wanhu ndizvira ndimudi hakunai murume anotaura chokwadi kaiwewe usanyepere uyu musikana mwana muduku uyu kuti ungamutaura kuti kana utaurana neni ndine musikana wangu anoda kuroora ogozovhura makumbo ake achiziva kuti uri kumutambisa mwana muduku haisi mvana kai mvana ndodza unotaurira izvozvo uchiita pasina protection mwana muduku uyo waoni kuti uri kutinyepera dani pamusoro imama ini ndiri mai wamezhezi baba nyamutswa wakafona pandiri wakati mai ndiri kukumbirawo mutume mainini wauye watore medhelini inini tendai ndamutadza mwana wangu ndandiri kufunga kuti ndiri kugadzirisa zvichanaka asi ndazvitadza apa medhelini angadai atori tatobva naye kumba kwedu zvino kungoti wakazofona wakati hanzi mwedzi wembudzi hauite November saka kuma 1 2 3 medhelini ari kuuya kumba saka zviri kutondishamisa zvekutaurwa natendai izvi uyezve tendai akadedza medhelini handi akadedza akatuma munhu kudedza medhelini ndokuti medhelini tikufunga kuti nhungu iyi
ibviswe. Medherina akati kwete. Saka handisi kuziva kuti arikutaura kuti. Okay, usataure mashoko anogumbura wabereki. Nekuti ukanga urudaro urikuratidza kuti mwana uyu yakanga iri nzenza. Mutaura kuti handirari urungurara neni, but ichiona zera racho izera rinenge rinotarisira kutoti ndinopinzwa mumba umu apo ndatobata jackpot yangu apo. Iwe utaura kuti ndaimutaura kuti ndine mumwe musikana wandiroda kuroora iwe ndirongoita hangu newe zvechihure. Hausi kuona kuti dai yanga iri mvana ndo yatingataura kuti vanoziva kuti tiri kutamba. Pamusoro imomo ndo zvinoratidza kuti mukwasha wangu itsotsi. Isisi tichinzwa kana future yacho haana kana sende rakabvisa. Mari yekuoperation hapana kana sende rakabvisa. Mai wake uyu anoradziwa nditete wangu aitiudza zvese. Uye zvaanotaura kuti hanzi inini ndakamuudza kuti ndaiona iye akadanana nemwana wangu achiri kusekondari kuchikoro. Ndakamboita SDC wake uyu ndopawaidanana nemwana wangu uyu. Waakazodanana naye wari kuti mukadzi wangu uyu sei akazozvara mashure meuyu after 2 months. After 2 months uyu wangu atova nemwana wekutanga. Zvichireva kuti wake waari kutaura uyu anga ari wemashure. Ende futi ari kunyepa kuti anogara pamba patezwa rake uyu. Ndo zvinoratidza kuti itsotsi. Saka ritori tsotsi uyu. Nanhasi ari kutotanga kunyepera ipanapa uyu. Okay. Obhadhara chiiti ngaeke. Nekuti tiri kudhira netsotsi. Itsotsi. Hanzi mombe Mombe nhatu nembudzi nhatu. Mambo zvokwadi mamira zvakaita ngezvemombe nhatu nembudzi nhatu. Imwe yavari kuti yawakapiwa yamen zvava kuna mambo vaitambira. Zvindo dzinofanira kunge dzabviswa. Nembudzi nhatu. Pamusoro mambo ini handisi kuramba kumutongo kwa mwana wangu asina chikumbiro kuti wandidzikisirawo mbichana nekuti ini ndichatoona kuti ndaita sei. Mwana wangu ana kana chikumbiro mambo. Wakabvisa mombe 1 yawakabvisa ndoenda kumachikoro. Mombe iyo then unobvisa mombe 2 nembudzi 3 unozvibvisa rini? Zvakanaka mambo. Unozvibvisa rini? Tachikumbiro kuti tikaita 3 months toendesa mombe nembudzi. Toita kuti dzimwe 3 months toendesa mombe nembudzi tapedza. Ndizvona ndichikumbira. Granted. Una baba vanonzwisisa. But iwe vanhu kuti uri kutora mutoo wekwani mushobo wekwani. Baba wako very understanding. We are lucky to have a father like him, very understanding. And anowakiridza nevanhu vaanogara navo and so forth. Okay. Makosi haticharemedzera. Ndi baba vari kutondobhadhara zvinhu makosi enyu hatichati munondobvisa. Ndi baba vari kutondodii vakutondobvisa muhomwe mavo kuti vakuripirei. Hapana makosi anouya. Mochindoita zvamataura 3 months moripa zvipero. Okay. Iyo mari ndeyekuyeka mwana wenyu. Imi vana vaduku musanyengerwe nemboro. Muchitasiya zvikoro nechi munorwadzisa vabereki nekuti hakuna zvakunokusvitsa. Uri kuona uyo anga aine musikana wake, dhuze musikana wake ndiye anosenza. Musikana akada musikana iyeye kana kuti ane vabereki vane mari zvaarikuda kuti ari kugara pamba pevabereki anoda kuchengetwawo. But nhau yekuti vana vaduku muri kumhanyira kundoda mboro kudarika dzidzo, munoremedza vabereki venyu, mosiyiwa mamvana muchishupika nevana. Dzidzai chikoro vana vaduku. Siyanai nezvedzimba izvi zvemaponde, siyanai nazvo. Tanga wadzidza. Zvinoti kuti unyengerwe nezvifanwa izvi zvinorembedza mabhurukwa.
ya mamuta ema 3 months saka musi wa 28 February mufanire mabvisa mombe 1 nembudzi 2 mbudzi 2 wati 1 apa hanzi ne 1 wati mbudzi nemombe 2 wati vanozobvisa 2 pa next profits. saka musi wa 30 May ndo pamunotsa mombe 1 nembudzi 2. Right. Chisimukai Ngati simuke